Iwo ukatarisa zvakaitika muroom memo. Number 1. Kune inonzi intelligence office. Because that inonzi office of the president and cabinet. Haungoone president, even une million kana billion. Haungoone president. Azite, he is the head of state. ED Chipaba. Haungomone aziti. Yeah, prophet, isusu chinja toda kunzwa ka. Ndechekuti Uebert Angel ari kuitire madhiri ekubira nyika. Isu edu tozviziva kuti ZANU-PF inoba zvayo. But those what say munhu waMwari ari kubira nyika. Ambassador Angel wakaenda kuno investigator kuti vaone kuti mainvestor echokwadi here. Zvosoro ndakari pasada kwete kamurunga ari pasada. The intelligence officer right to read the body language one pavakanzi mune mari vakati 1.2 billion. Svikanzi na Prophet Angel ndinoisa mbegi mepaina pa 10 pound. Vaitoteswa intelligence kunzi iripo zveshuwa because hakuna billionaires samari mubegi. Amana vhurika ipfungwa mani. Pasho njava isu hatina kupusa izwanzo. Iyo akataura zvebhegi remari apa kapa ndi Angel handitika aitowatsanangura kampinziro kanoita mari kuti ndo kampinziro kanoitira mari vachita madhiri egoridhe handiti plus hapana ana intelligence amuri kutaura because Zimbabwe yakapiwa masanctions naAmerica neEurope kuti haifani kushandisa mari yemuAmerica kana yekuEurope. So hapana, the only option yanga yasara apa ndekutongesa mari mubhegi semutauro wakaita because obvious vakaisa mari musefa vanobatwa. Ndozvo zvachitongoripo. Saka hapana zvamutaura zveintelligence apa. Vanhu vavasei vasina kuona president iti. Inobvunza kuti panze pari kubuda billion president anatadza kuona investor adaisa billion munyika. Naimudara. Ingawani Uebert Angel vakanzotaura kati ndakapiwa masimba ekuti unokwanisa kusaina any deal or contract without the president being involved. Saka apa president vakauya, what is the point of the power kana iro risingashandi? Vanhu vaya waitovhenekwa. Ndakuonekwa kunzi vari serious ndevechokwadi kana chakati. That's why the intelligent officer rakagara paya. Naimudara. Kuyo Uebert Angel vanoda intelligence dzei dzokuvheneka vanhu dzei. Handiti munhu waMwari here. Ko chinomutadza kungoita kuona kapamweya kuoneswa kuti ndara apa muda kunyodzwa chaimutadza kungovheneka vanhu pamweya. Plus iye munhu waMwari chaitadza kungomuonesa kuti naye munhu waMwari mukurekoda because mareporters ayanga tori netuma-secret games tatiri pa maybe mabuttons kana pa but toiradza kuti tatiri pafront apa ndiri. Saka chaitadza kungoonesa kuti naye munhu waMwari pane kamera rapa iri kukurekoda ichi ndipo unoona kuti makamera aya vaitoziva kuti aripo vakatokumbira. That's why jazeara ichiplaya because vanosungwa jazeara vakarekoda munhu asingazivi. Vakati unoda kungorekodwa 1 or 2 minutes ngoti mabhosi edu aziva. They knew kuti tiri kutorekodwa. Saka hatisi chinjumwe chaicho chekuti chakapa chasingazivi kuti intelligence dzeAljazeera dzakatokauntwa kudhara. Kukauntwa kudhara kupiko kuse vanga kufonera vana Madam Rutwaya vana ED Mnangagwa nani we vanga kufonera vanga kuvafonererei manje. Chinzwa manje apa. Prophet Angel wakafonera vari kunzi Madam Rutwaya. Avasi Madam Rutwaya vava. Kana kunzi vafonera president kana kunzi vafonera my president kana hakuna wanhu waifonera. One way intelligence waitoda kuvheneka kuti mainvestor ariko here ndazi. Vanhu vari kudaira foni vaya havasiriwo. Intelligence dziri kushandiswa paya paya. Ndiri kutaurira haungosvike pana president iti. He is the head of state. Unovhenekwa ovhenekwa. Toziva kuti pana president hapangosvikike panotodawo security chichi kuvhenekana kwamutaura ikoko. But ava they posed as criminals kava. Saka hapana kapa maimbovavheneka because mukuda kuita zvinhu zvisingazodi kuti zvibude panews kana zvisingafaniri kubatwa. Saka obvious munotongozviita madhiri aya muchivandi kuona kuti tisaonekwa because tikada kuzvitsvaga kuti tiseche patinobatwa ka. Handiti ndosaka maita kuti zviro muchivandi. Ndavadile nemacriminals. Kucleana date man azvite. That's a launch against Zimbabwe because economy yeZimbabwe yasumwa dai isina warungu. ED achipinda pachigaro asumudza nyika. Flag yeZimbabwe yasumuka zvototi iri usare. Kuita kuti vhum. Economy yeZimbabwe is the fastest growing economy. Zimbabwe yese. Development iri kuitwa neNDS 1 muZimbabwe. Vision 2030 iri kurowa. Saka varikuda kustopa movement.
vada kustopa ma-investors by discouraging them. Ma-investors happy mdara, ma-investors happy. Those guys pakauya kuna ambassador, they posed as ma-criminals, ma-gangsters egu China. Vaizviti ma-gangsters egu China, but vakatambirwa na ambassador vakati ngatite madhiri. Vakatoenda vese kudhina, ende ukanzotasa vanga katosununguka ambassador vanyatsoratidza kuti aiwa ndo pavo cheche varatidza kuti ambassador ka vatojaira kudya nemagororo patafu, vajaira kudya tafura nemagororo nokuti ivo igororo futi. Tototenda inochi Al Jazeera yakabudisa chokwadi. You're not Al Jazeera news dzedzo dzingangosumuke kuya Zimbabwe dzotanga ngoshanda nana Bwiti anzatenda mbitu yoya nana hopeless chimkonyo wayo. It's a campaigning strategy uda kuitwa ne Triple C because vari kuziva kuti background rakazvamburwa runzwe. Saka usavarwe meso. Basa ra Prophet Angel, basa rao harisi remaambasada nemaofisa. Havana maofisa havanzi panogara maambasada otoonekwa Prophet Angel asvika. Basa rao ndokunza Manchester. He was doing his work and talking in his capacity to check kuti vanhu vandoda kuendeswa na president vanokodzera. It is the intelligent officer redemarari apa. Parakangoti I read these people vari kuwesta nguva. They cancelled all the meetings. That's why pasina video na isanga na president iki. Sizvanambotaura nguva dzidze kuti hapana president bazomupindura padhira because basa raambassador vamakamupinzira nderei. That's why vakamupa masimba ekuti anokwanisa kuita madhiri ekusaina ivo vasipo. Plus mukanzotasa kana speech ravakapa paipai vachitaura kuti Uebert Angel aambassador at large handiti vazotaura kuti takamutesta kunzo vakamutesta vakaona kuti aiwa uyu anoita because vakatsoona kuti munhu ane mano waizwa anogona kunyengera kuti madhiri kanzomutasa achita madhiri. He was in action in the spirit of demons achirwa madhiri aya. Saka hapana zvokuti vaimbozombopindira pamadhiri aya kuti kubatikira. Wawaitonasoda ndepresident ED but pakashandiswa intelligence kubata kuti vanhu ava hazvishande. Pakashandiswa intelligence here prophet. Saka the Holy Spirit haina kushanda kapa. Ndozvinoratidza kuti zvese muchataura nezvamungotaura ka effect dzega munotsoratidza kuti imimi Uebert Angel Prophet Passion muri maprofita enhema imimi because zvinhu zvamunosapota ka imimi tatofunga kuti ka sizvo makajoina the cabinet ka kana kuti ameno mapedo na president muchavanamatirawo munamatira ZANU-PF kuba kuita kushuma but hey muri kutosimbisa zvenyu. Ndozvinoratidza kuti muri maprofita enhema shuma. Even zvakanzi zvaita basa zvine basa ri zvine basa ri zvitori nebasa mudhara zvitori nebasa nekuti kana padocumentary cheche makabuditsa pachena kuti munosmagula gold rinowota 5 million per week, that's 20 million per month. So ukadatarisa kana kuti muZimbabwe tinengori ne only 6 ma-central hospitals anoda $55 million per gore kuti arane efficiently pasina kana shortage. So unyatsotarisa wega unatsoona kuti isusu tiri kushaya medication kwete inoda kuma-sanctions but inokuda kuma-criminals ari kuita zvepolitics achismagula gold renyika achitora mari yacho achiita kuti vanhu vafe nezvirwere zvinorapika zvakafanana nekolera chaine typhoid vanhu vari kungofa. But imimi noda kuti you have the money yekuti kana mukarwara munoenda kunorapwa kuzvipatara zviri kunze uku but isusu muno Zimbabwe don't have any medication. Even zvakanzi zvaita basa zvine basa ri zvine basa ri. Number 2 zvikanzi zviriko zviri papi. Sometimes